vakomana vana majera sakuona kuti aiwa vakomana vanonyasa kutokonya vachifuridzira, vakomana vanotaura chokwadi aiwa chinenge kufarisa. Sanapinda mashoko anobuda itogwa panapa tichiona kuti aiwa nhau yedhe mafidi dynasty nenhau yedhe 2030 inhau iri kudominata izvezvi, inhau iri kutopisa, inhau ine ropa yekuti vakomana ukada kutambira ipoka aiwa unoparara. Sanapinda mashoko anobuda itogwa panapa ndobva subscribe like turn on the bell icon. Panapa toona kuti majera anoposta this picture amuri kuona vari vaCommonwealth League vachiita the slogan uye achanyora achiti a Mafidi dynasty slogan, which is threatening death to those who dare to challenge Mnangagwa's quest to remain in power beyond 2028. Hanzi pachigaro chake apamiwe nokuti unochowa. This is a direct message of threat aimed at Chiwenga. Ndomashwara kubuda chitaura panapa majera achiti aiwa i message iyi yekuti aiwa pachigaro chake apamiwe unochowa ingaudzwaniko, ndianiko anga unexpected kati vanhu vari kutarisira kuti anganogara pachigaro ipapo, ndiani ari kutarisirwa nevanhu. Ndomashwara yataurwa panapa namajera achiti aiwa it is just a direct message yangodhirectwa zvayo aiwa kuna VP vedu vachinzi aiwa yes we know kuti according to a gentleman as agreement yamakataurirana kuti aiwa mumwe anofanira kutonga after mumwe after the first term kana kuti after 2 terms mumwe anofanira kustep down. Tozviziva izvozvo, asi pachigaro apa pakupisa ngapasamiwa. Toona kuti aiwa panobuda in aspect of betrayal. Toona kuti aiwa kusawirirana kwakaitiwa agreement yavakaita pamwe chete nekubetray the constitution, kuviolate vanhu vakaseta up mastandards, ndo kuri kubudiswa panapa nenhau iyi. Tichiona kuti aiwa VP vanozongosara vangosadlainiwa zvavo. Chimbotidza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musaona subscribe or like and turn on the bell icon.